Kuti Tete chinyara kutaurirana as couples. Yes. It's like mukadzi agone kuudza murume kuti koiwewe dei wadai because unobva wanzi wakazovana kupi. Ona manje. Saka if we do that on radio, munhu yeye tikamutsiurira paredhiyo akatera anogona kuti oh, I think what I'm doing is wrong, ndo zviri kutaurwa. Eni munhu obva agadzirisa. Maona. But Same with women as well. Mukadzi akaudzwa kunzi koiwe uridi kudai. Nobva anzi iweka usade kunditisa zvinhu zvauri kuita nevanhu vako kunzo. Waona manje. Hai inobva yatochinja. Notokuchinjira nyaya yacho. exactly. No, exactly. That's what exactly. Yeah. I will leave it there. I said I would have been. But yeah. Root exactly chikwa pa mox asi ndiwo mwanje. What exactly. Kuti ndizvozvo. Ndizvozvo chokwadi zvine zvakubvunzwa nzi all right. Anyway, Miss P, how are you? Max, How's everything? I'm well. I'm well, brother. How are you? I am very well, my sister. I'm very well. Sister Zone. That is some sister zone. Yeah. No, actually, okay. I'll mention it We later. want to know the whole story. I know her brother. Oh. So technically, she's now my sister. Asnabasa. No, bro code. The bro code says your friend's sister is your sister too. You know takambongwa doro rainzi ndire mutsimu anditi. And now atingamiswe nenyaya yekuti hanzvadzi yaMiss P shamwari yavo. So we have done the most. You've done the most. Yeah, so atimiswe nezvo. Atimiswe. Oh, wow. So Miss P, what's been your experience working with Tete Tilder when it comes to couples quality time? You come through and you have very interesting things to say. Please, it's daytime, right? Yes, it's daytime. It's noon. Yeah, it's noon. Rakacheka nyika. School run yatotanga futi. Yeah. My grade 1 out to It's been. Hi. I've been warned. Saka andichatawura zvakawanda, but it has been an amazing journey with Tete Tilder. First of all, I would like to thank Star FM and everybody who has managed to come here and nevamwe vari kumurudzira kuuya toda kungovatenda as we pay tribute to this amazing superstar. Kwandiri ndo anonzi masuperhero. Masuperhero because she has done a lot, man. She's done a lot. That's beautiful. Not just for Star FM, but for the world. Because kurubatsiro rwavo ruri kusvika kwese kwana UK, ruri kusvika kwana Australia. I remember there was a lady long back akabva kuAustralia aitsvaga maparents ake eZimbabwean. Akatombouya pachirongwa vachiri kuita DNA. And akatochinjwa upenyu mune because of Tete Tilder. Wow. So my programs are I've been with Tete Tilder
andidzisa zvinhu zvakawanda. Chinhu chavakanyanya kundidzisa nyaya yekubata time. Vanogona kutaura nyaya kubata time. Tete is so particular. Neconsistency. Tete vanotarisira kuti kana zvatotanga takutoita. And no matter kuti zvakamira sei, unofanira kunge uripo pabasa. I've had a time yekuti ndakamboita accident. But in fact everybody doesn't know, even our staff members here. Amutombozviziva kuti most of the program andaita ndichinzi ndirikumba because ndirikuyema ndikudini ndandiri muhospital. I had a serious accident. Ndisingatofambi makumbo akatohengwa mudenga muhospital, but ndaitoita program. Ende Tete vaita kuokera kakuno kustudio vachiokera vachiti icho chinoema zvokuti chinoema apa inini before tenge tambotaurirana ndoti Tete ini ndikurwadziwa ndichida kuchema because naturally ndagara ndinoema. Saka Tete vaibva vati handisi kuda kutombozvidzwa zvokuyema izvozvo, but you know what, zvakandidzidzisa a lot, zvakandipa a lot of strength. Because time iyoyo pandakakuvaraka ndatombonzi makumbo acho anga adamburwe kudidi anogona kuzonetsa because ndakakuvara ndakadambuka ndakachikoka mabhonzo. But Tete vakanditi iwewo ndosingambofa wakadamburwa makumbo manje, iwewo chasimba. And she's been there for me. Unoziva pane imwe nguva yekungoti ndiri kuhospital ndaitozongonzwa ungonzi chakati chabhadharwa, kunzi simbi metal plate yauri kuiswa yabhadharwa nani. Even pandachifunga kuti pamwe after the maybe ndabuda muhospital ndichazoona kuti ndichatanga kubhadhara ichi mari yacho imari, unonge uchitoudzwa kuti zvakatobhadharwa. And she's the one. So ndosaka muchiona kuti she's my shoulder to cry on. Not kuti I've asked, but ndinokaitwa kuti ndangoshamisika ndichitongoona zvaitwa. Saka she's got this big heart that I can't even explain. So that's the journey that part of the journey that I've walked with Tete Tilder. Wow. Besides being my partner in crime, she's also more like my best friend. Because the program yeduka inoita kunge inonyadzisa. Saka ndosaka ndiri kuti my partner, ndosaka ndichivati my partner in crime, because tinenge tiri kuita zvinhu zvisingabvumirwe, yet tinenge tida kuti tinenge tichedza kungoti tikuchidzire moto werudo, tidzidzisane kupanana rudo neku all right, shokwa daytime restrictions. Ndobvunza. I want to ask. Yes. I listened to the program and couples quality time. How old are you? Before we even get there. I'm old enough. That's fine. I'm 22. But it's still, so I want to know how have you managed to have that knowledge? Because every day it's a different thing. It's a different topic. Because you have a library of stars. It's a good question. Yes, because we want to know how have you managed to get that information, that library. Because I'm amazed. I'm amazed. Miss P wants to answer a question. But the thing is, I'm a counselor by profession. I'm a cosmetologist, and I'm a cosmetologist by profession. So, cosmetologist, I was privileged enough. When my husband was in UK, ndakaenda ikoko time yayo kuti ungoenda unoona mumwe uchidzoka kuZimbabwe, ndakaitawo mukana wekushanda in one of the parlors, right? It was an Indian parlor iri ikoko, I won't mention the name. So Miss P, ikoko Miss P, yes, dati muzopedzisa tichingodzoka kubva kunews. Tichingodzoka kubva kunews. I want you to finish this story. Touchdown, Star FM, sounding good all the time. So 1 o'clock, time for the news.